asi unotombona kuti bato the ruling party reZANU-PF riri fani. Noda kuti vakutanga kurova maprotest zvashamisa vanhu. Kumbare uko aiwa madzimai aiwa nevakomana veYouth League vamobilize zvashamisa vanhu. Sanombenda mashoko anobuditsiwa panapa notobva wasubscribe like utina on the bell icon. Pane munhu anoposta video ratiri kuona aiwa vanhu vachiuya vachiimba vachiti siyanai naye Mnangagwa. Vari kukopa nziyo inoimbwa nevakomana veopposition vanotevera Nelson Chamisa vanoimba vachiti siyanai naye Nelson Chamisa kana achinge abatiwa kana kuti achinge achitsomewa. Panapa vakomana aveZANU-PF veYouth League vanomobilize vanhu kufamba mumastreets vachiti siyanai naye Idi Mnangagwa zivi pane zvinhu zvaaita. Toona kuti anoenyora achiti nhai marapira imi chete eZANU-PF youths are allowed to march, hold rallies etc. Who cleared this march? What criteria is being used for that? Vakomana vari kubvunza kuita mamarches but vanenge vachiti mamarches ari peaceful, but the same Zimbabweans mukatasa vanhu veopposition vada kuitawo mamarches avo but vanokriticiziwa, vanokripliwa, vanoiswa mumajere, vanotochewa. Toona kuti vanhu vanopinda mucomment section vonyora vachiti vana vasatani ava. Mumwe wanyora achiti mushure mezvo they lie to us that they are constitutionalist. What kind of constitution is ours that protects members from one party while it's ignoring others? Toma zvikabuda panzvinzi sei muchiignora vamwe but imimi kana muchindimo kubvunza kuita maprotest. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi nemaprotest atangiwa neYouth League. Pinai mucomment section medu, tsaona subscribe like channel.